Hello guys, welcome back from TV. Pano patinopa kurena uzakasiyana siyana. Ma updates ezvirikutransport kumativi enyika, especially munyika yedu yeZimbabwe. Guys, ndofunga tese tinoziva kuti chinhu chakaoma kuti especially vanhu vatova rain season, kana kuti vanhu vatova murain season, hakunonaya mvura mupengo inoparadza midhuri, ichiparadza zvakare zvipfuyo uye ichiparadza zvakare upenyu hwevanhu, especially muZimbabwe. Vanhu vakawanda vava kutya mvura dzinonaya zvisinganzwisiki nokuda kwokuti pakamboita cyclone idai iye yakauraya vanhu vakawanda kuchimanimani, asi nhasi nhau yaenda kubatisai panapa inhau yashamisa yatovhundutsa vanhu. At the same time yaitika muHarare, munonzi imo manaya mvura mupengo, ine chimvura mahwe yawisa midhuri, yaparadza majurawo, yaparadza miti, yaparadza zvakare marodzi. Guys, zvinova zvinhu zvaita kuti vanhu vakawanda vati zvichapera sei. Haisi imwe mhando yecyclone here iri kuda kuuya kana kuti iri kuda kuitika, because vakawanda vanga vachiti sezvo yatangirira nguva inei zvichapera sei, kuzoti vanhu vava murain season chaimo chaimo. Nokuti vanhu vakuona kuti I think kuti mazuva anaya macyclone akunyanya kukurumbira zvakanyanya muZimbabwe, nokuda kwokuti last time takanzwa zvakare kuti kwaiva neainzi cyclone Freddy. Saka vanhu vakutya, vakutongoti kana vakaona mvura iri kunaya zvisinganzwisisiki, vanhu vanenge vakutobatiraura pamaoko, uyezve vanenge vachigara kunzvimbo dzakaderera vanenge vakutomuvha vachienda kunzvimbo dzakakwirira. Sezvatakaona zvakaitika pacyclone idai, vamwe vakarasikirwa nemhuri dzavo, vamwe vakarasikirwa nezvipfuyo zvavo. Asi tinoona kuti panenge paitika chiitiko chakadai, chinenge chakanyanya kukosha upenyu hwevanhu, zvimwe zvese zvinozoonekwa after vanhu vararama. Asi zvaitika muHarare zvavhundusa vanhu vakawanda, nokuda kwokuti kunonzi mvura iyi yakatanga nezuro manheru up to nhasi. Vanhu vakawanda vamwe vacho vatotadza kuenda kumabasa, nokuda kwokuti vamwe vanga vachiti nyange ikavara hatizivi kuti zvinozoswera zvakaita sei, tinogona kuzovharirwa kuenda tinogona kuvharirwa tobva kumabasa, kana kuti inogona kutozoita mvura inenge ine mutsindo zvokuti vanhu vanotozofira kuti voita sei. Ndanoenda ndinga kubatira guys masikata nawo. Kana chiri first time kuti be here, feel free to subscribe on my channel, kusubscribe mahara zvinobatsira kuti channel yangu ikure, and also turn on the notification bell so that when we upload another new video the first one to be notified. Guys, ndo zvamunongoonawo mapictures, munondiudza zvamunofunga mucomment section.